Enzo Ishall dis Holy 10 mushure mekunge Holy 10 akabvunzwa painterview kuti unoti kudine Zimdancehall, asi Holy 10 paakabvunzwa akadedzera kuti Zimdancehall yakafa doesn't exist anymore, of which ndo zvisina kubata mushe Enzo Ishall, because Enzo Ishall ndewe Zimdancehall. Saka naye Enzo azoitawo yake interview akadedzera kuti akafa ndi Holy 10. Holy 10 doesn't exist anymore. Saka guys, nyaya iripo ndeyekuti vanhu vanoimba zvinhu zvakasiyana. Enzo ndewe Zimdancehall, Holy 10 ndewe Zim hip hop. Saka nyaya iripo ndoti vanhu vazotaurawo zvakasiyana siyana. Vamwe vadedzera kuti iwe Holy 10 unofanira kutanga waverifywa and then wozotaura nekuti Enzo mukuru kudarika iwewe, of which comments vamwe vataura zvakasiyana siyana, asi vamwe vadedzera kuti Holy 10 ndizvo muku leader of youths. Saka guys, paita inonzi hondo yemarudzi, asi ukatarisa Enzo vamwe vadedzera kuti Enzo nemadhisi ake ndiye akapinda nemadhisi anga ari strong kudarika Holy 10. Saka I don't know guys kuti munoti kudi. Please comment down below and don't forget to like. Mutiudze kuti munoti kudi, ndiani anogona kudarika mumwe. Thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel.